Okay, inini ndakapinda mujeri nechikonzero chekusmagula madrugs. Ndaive ndiri truck driver kana ndoti ndiri truck driver. Saka ndaibva kuSouth Africa ndichiuya muno muZimbabwe ndichitenderera nyikawo dzakatenderera kunowanikwa madrugs iwaya. Saka ndakatanga kuuya nawo because airatidza kuti ane mari, zvitoitisawo mari zveshuwa. Tichitowana mari from mazviri. Ndakazobatwa paboda about 6 years ago. Ndakabatwa paboda, that was 2017 ndichibatwa paboda. Saka ndabatwa ndakasungwa ndikapinda mujeri ndikatongwawo makore andakatongwa. Zvinova zvakandipa mukana wekusangana nevanhu vandaivigira madrugs ayaya. Zvinova zvakandipa mukana wekusangana nevamwe vana vandaipa madrugs. Saka look, ndakabva ndatanga kuchitarisa review mirror yangu ndichiona kuti vanhu ava upenyu hwavo hwatoparara, upenyu hwavo hwatofa. Kune vamwe vana vane ma17 years vari mujeri, kune vamwe vana madropouts kumacollege, kune vamwe vana vakatobvawo kumauniversity, vamwe vachona vari kugara mumastreets. It was all because of inini. Saka ndinozviregreta zvakanyanya kuti dai ini ndisina kusmagula madrugs iwayo from South Africa achiuya munomu, maybe dai vamwe vana vari mujeri vasiri mujeri. Saka I regret zvakanyanya because vamwe vachona izera nehanzvadzi dzangu, izera nevanin'ina vangu. Saka zvinondirwadza zvakanyanya. Ndo nhoroondo yandingati ndo zvakaitika pakupinda kwangu mujeri. Taitoita zvimwe zvinhu, tine zvinhu zvakawanda. Taito bribe mapurisa, mamwe tichafosa kuabribe, vamwe vakatorasikirwa nemabasa avo nechikonzero changu because ndiye ndichimupa mari iya yekuti ini ndigone kuuya nemadrugs. Saka ona chain yevanhu vandauraya. Ndauraya mhuri yemupurisa uyo adzingwa basa, ndauraya wandatengesera madrugs, ndauraya nemhuri yangu at the same time. Saka madrugs ndakaona sokuti kuatengesa, kutopateka madrugs hakuna kutombonaka because unopedzisira waparadza mhuri dzakawanda, even future yeZimbabwe, future yenyika yedu iyo iyi tinotoiparadza. Ndaipinza cocaine, bronclear, then ine iri ravari kuti dombo iri. Dombo rachatotombowanda muno muZimbabwe, but taitotanga uripinza richitori nenzvimbo dzaraienda kunana Beit Bridge richinzi Zagula. Tichitouya nemaquantities akatoti zvekuti ndaiuya kana necocaine ndaigona kuuya kana kuti sometimes tongoti 500 grams. It's a lot. 500 grams yakawandisa zvisingatomboiti. Mabronclear ndaiva nemaboxes akawanda ekuti ndaigona kusangana nemunhu paboda nemaboxes 100, 200, 500 depends on nemangani. Ese ndaitofaitira kuti ndiapinze. Saka ndo zvimwe zvataiita. Kana iri mari, zvine mari because munhu paanokupa madrugs aya anoziva kuti une nzvimbo dzakawanda dzinoda kuburitswa mari. Saka zvinoita kuti iye akupiwa mari yakawanda. Anogona kukupa kana 5,000, 6,000, 7,000 depends on nequantity yaakupa. Saka mari iyoyo unotoita, but we are destroying our country. Ndakatongerwa 10 years mujeri, 10 years ndikabvisirwa 3, saka ndiri kupika 7. Ndiri kubuda this year. Oh, wow. So what change do you want to make Madzokera society? Ndiri kuda kuti dai ndaiwana mukana wekuti ndimbodzidzisawo vamwe vari kutengesa madrugs nevamwe vari kuuyisa madrugs from nyika dzakasiyana siyana kuti we are killing our Zimbabwe, we are destroying our nation. Ngatisiyei, let's focus nekuvaka Zimbabwe yedu zvakanaka.